Yes, I am mafanza Skyroot. Nasi ndauya kuzombokupa ika freestyle kemandandi emangoma 2025 tadzoka mchuni anoziva kuti tiriko Facebook page Jara Skyroot, YouTube tavane Skyroot. Jara Skyroot ndini autamandas ehe chimwe nechimwe chine nguva yacho paunobudirira chipo chako chawakabarwa wakafumba mumaoko. Mwari haaseni munhu kujanhuko. Usachiva anodza tafura yakanuna buda ziya uchawana mangwana zvishoma izvozvo itogutsikana timbofanane zvachose mukana. Upenyu hunoda kushinga hunotoda mwoyo wakasimba. Chisi chako iwewe usachiva nekuti uchachochora vakaromba. Usachiva anofamba ane bhima kana kuti akafutisa chikwama. Dzimwe nhamo nehondo dzinorema nyika yapanduka zvikwambo nezvidhoma. Husi upenyu hwokupedza hama havana tsitsi nemwoyo wekuchema. Mari ndeyeropa zvimwe zvinhu hazvisi zvekukopa. Upenyu unoda kushinga unotoda mwoyo wakasimba. Chisi chako iwewe usachiva nekuti uchazochochora vakaromba. Upenyu unoda kushinga unotoda mwoyo wakasimba. Chisi chako iwewe usachiva nekuti uchazochiva vakaromba. Hahusi upenyu hwekupedza hama vane vamwe nemwoyo wekuchema. Mari ndeyeropa zvimwe zvinhu hazvisi zvekukopa. Chimwe nechimwe chine nguva yacho paunobudirira chipo chako chawakabarwa wakafumba mumaoko. Mwari haaseni munhu kujanhuko. Usachiva anofamba ane bhima kana kuti akafutisa chikwama. Nyika panduka zvikwambo nezvidhoma iyo zvikwambo nezvidhoma.